Ja Praiser responds to people who insult him on social media. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV yandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Ladies and gentlemen, I'm back again ne-an emotional respond yakapiwa iyo na Ja Praiser apo aiva pa interview on the Nikki podcast apo akati vanhu vanotuka munhu urema hwake usingambogadziriki asi deno vaituka hunhu ndihwo hwekuti munhu anokwanisa kunge achichinja. So ladies and gentlemen, I want you to listen Ja Praiser achitaura, then mapedza kuona this video, let's meet in the comment section mchitudzao zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. And I've realized that with so many other people and in so many cases in society, unotaura chinhu nokunowedza kusanangura no paive paifamba so pachidai for misinterpretwa. Iwo utauro zvavo zvauda kunzwa. Ndizvo zvezvo. How does that make you feel? Can I even nyadze mental health as an artist in the industry where there's the negative notions and vamwe vanongotaura zvakadhakwa zvisitombori criticism or constructive criticism. How does that make you feel? Ini ndakazosvika pekuti, you know what, especially zvatinoita izvi zvinotouya necriticism yakasiyana, imwe inovaka neimwe yekuda kuti ungofila kuti ndoda kugodora. Asi ina ndisina basa nazvo. Aikash. Afecha chaipo ari kubayiwawo ngabayiwa aripo, because pamwe pacho unosvika pekuti unoshaya kuti hashaidzi ruvengo urwemhando rwakabva kupi, even kune munhu asingatomboziva kuti uri munhu akaita sei kana takagara takadai. So you know, especially chakanaka chakunyanyisa kuvengesa, and vanhu havachasefa mashoko ekutaura kune mumwe munhu usingazive kuti zvichamaafekta kusvika papi. Unogona kutuka, vamwe vanotuka chimiro chemunhu chaasingagone kuchinja. Ukatuka hunhu zviri nani, ukanawa kutuka chimiro neurema urida kuti munhu yeye aite sei, zvichagara musoro make kusvika zuva rekupedzisira nepamisana pekuti urema ihwo haagone kuuchinja. Dai uri kutuka hunhu dzimwe nguva zviri nani, because hunhu unogona kuda sei Kuchinjwa. You know what I mean? So tasvika pakanyanyisa kushata. Tiri ipapo pane imwe nyaya yakaitika muzuva ranezuro munzvimbo yeRuwa apo Harare City Council yaipwanya dzimba kuCloverdale neyeGoromonzi 10 off. Dzimba idzi dzinonzi idzo dzakavakwa pasingabvumirwe uye dziri palisti re22,000 houses which is going to be demolished by the city of Harare. Pachiitiko chekupwanywa kwedzimba uku pane mashoko ari kuti pane mapurisa 2 akafa pakurwisana kwemapurisa nevanhu vaiputsirwa dzimba, izvo zvakatoita kuti road itombovharwa. So I need you to listen mamwe emashoko ezvakaitika kuCloverdale. So muchipedza kuteerera mashoko aya ngatisanganei in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. More updates are coming. Hi guys, just for update, if you are coming to Harare, just be careful, there is war, right, just I don't know, it's Goromonzi, but just before Ruwa, by Ruwa Golf Club, there is war right now as we speak, 16 May 2025, right now as we speak there is war. So I don't know if you'll be able to get into Harare or if you'll be able to leave Harare.
Ishuwa mukoma, ishuwa zvaitika izvozvo. Pa10 of Goromonzi paita hondo yakaipa. Vanhu vapazirwa dzimba. Moza zviya zvegavhementi inongopaza dzimba dzevanhu. Zvina notice. Pane dzimba dzandzakavakwa dziya tichingoti svike pa10 of Goromonzi. Makadzona dzanzakanaka. To the left, to the right. Pamba nedzimba dzandzakavakwa ipapa. Ando dzapazwa idzodzo idzo. Ndobva patanga hondo. Mupurisa abva apfura mumukoma namakumbo. Iye mupurisa wacho abva arohwa kusvika afa. Saka pazoita hondo ndoyazomisa mota kuti dzeuku dziri kudzokera kudzeuku dziri kuuya. Zveshuwa hatizivi by now kuti yazopera sei, but ichokwadi zvaitika izvozvo.